Iyo. Gawe. Mwani handiti takataura tesere muswe. Takataura nauti shi. Makati nenda imunogadzirisa matoireti nemvura yakachena. Saka chakazoonesa ndechekuti zondo rachero ratakabva kuno rechipiri racho ndiro takabva taona mumenye kusvika inga muri kutaura vanhu nasamutanga rechipiri racho ndopavakabva maera makatadza kanombocherawo gomba roti mupurisa akasvika munoti takunganiza zvidhina tadai aripo makomba acho ko zvidhina zviripo saka chirinetsa kuti muwake chii tata kutogadzira zvototi tironge zvokuti tiwaka asi ivo ndopawakabva watipatsanga kuwaka tirotowaka inini pamakabva pano paya ndakakuudzai kuti hamutenderwi kuti muungane pasina chimbudzi funga ndakanyatsa kutaura zvakanakawirirana makutora nguva yakati bhozi nguva inoika mupurisa ari right akakuteera nekuti nguva ino vazhinji machechi ari kuenda mumapasika tinokuonai maungana futi papo pasina toiri mungadai muri kutoita chirikiri kana kutaura kwamuri kuita kuno kungadai vamwe watosara vari kuwaka pamusoro isisi nhau yedu iri pakuti pakuuya kwawakaita pakutanga wakati tiratidze nzvimbo yamakapiwa nasabhukutani tikabva tavapangidzira kutenderera nzvimbo yacho yese saka pawakazouya apa kwatatachera makomba iwo wakabva wagura nzvimbo iyeyi yasara diki yekungoti ndiyo yatinongoitira zvekungopinda chechi chete no asani ndavhura riganitarisa tatakaisa makomba edu nekwawakazoya kuzotipegera zvabva zvasiyana iwo wabva wangotigurira nzvimbo iyo yatinonamatira iyi yatinoungana afrika yese yekuti wamwewo wanoumboonazvo patinoungana vanotozoti wanoungana wakawanda saka kune matoireti nepatakapiwa zvabva zvasiyana watiti kwanzi hamuna matoireti tikati aiwazvo takatotaurana namambo toda kugadzirisa matoireti makomba edu aya taanawo simendi hawana kuzoitawo pamakagurirwa pacho makatochera futi makomba ndopeta tisati tazochera pamakomba nokuti takwana kuti pachere makomba tinotode dambudziko rekuti nzvimbo yacho tichichere matoireti tigare haisisiri kuitaba yabva yaita diki nzvimbo yacho ndechimwewo chichemo ichocho aiwa chichemo icho zvacho chamawinga ichi chatawinga ichi cheyeyo ichi chematoireti ichi makomba 8 nawo asi chakuonetsa ndechekuti tichiwakire here kumakomba kuti tagurirwa kuti tapiwa apa pane kana akawakugurira eka paakagura kwacho kune chikonzero akagura kwacho kune chikonzero hakuna chikonzero here mukauri pamusoro rudo zvarunoita harudi munhu waneba runototorawo nevamwe uchiva ndakatora sabhuku nyaukwe tikatora sabhuku mutowa nzvimbo iri munzi idiki mukada kukonzida kunonamatira wamwe wanoitawo magungano seava nawo yakatokura ende wachitotaura wana baba nyaguroti munaziva kuti panapa tinoda vanhu vari more than 500 nemabhasizi anozara panapa nzvimbo yayo yakakura chiripo mai ivavo vari kutaura wanoda kuita ungafanike mukristu wari panapa pana mambo ndinotaura chokwadi kutaura nawoko kuti tigadzisana munoona kana wapo papa kuti ndinonokumiririra ini hawawanike iko chawe papa pakanotoa zoti pakagurwa se hawazivi ndinokwanisa kuvaona kuyakomira kubva ndiri kuvasunga inini kuti wauye panapa hatina kana mari yedare yavo yatakaona maya kana mari yemupurisa hapana ndodzokera kuonovachajira ndichishedza wana sabhuku vari kubva hawana kana sendire kana rebhazi kana kokora yawakaruma pamunhu wekuti tiri unogadzisa panzvimbo yavo wakaoma miromo hapana kana sendirawo wanodzoka asi tapanapa ndaakuvabata nemhosva mambo wakataura kuti kunamata hakurambidzwa tinoda kuti munamate panzvimbo ine kodzere kuti panamata mese mava kutaura makazara mapirwe uku kune mapirwe uku so takawaisa pakati mapirwe tichisiya chikunze zvisingarevi kuti nzvimbo iyoyo yaita diki yakatokura kana kukonzidza munonamatira mwe munotoona kuti yakakura but china mai avo vanoti ngei wakazotisunga ngei makugura nzvimbo iri ndo pane mwoyo wavo chacha kana mukatora munhu anoprofita ndo pane mwoyo wavo ende taakuenda ikoko kunzvimbo tikatikaseti pamwe chete havauyi munovaona wakuya kuno kuti kwaita nyaya ndo paunoti sarai mese mimi anonokumirira ingi ndo zvavari mai avo so shona inini ndakawasunga ndikati mambo akanditaura kuti uona kuti pane kodzero sabhuku mutohwa sabhuku nyaukwe maiona here toireti totari kwese takabuda neanza hapana kana chinonzi toireti ndo anza iripo ndimwatadedzera kuti mambo akutenderi kuti munamatire panapa pamusina kuwaka chitoireti ndo chinhu chekutanga umapirwo umu mwe macho makutotemwa miti siyanai nekutema miti
nzira iri kupfuura inayamba iyi gadzirai nzira kana muchida kuti vanhu vapfuure nepachechi penyu. Hatina chatakaita chekuti mukafonera sabhuku nyauko izvozvi pafoni anokupindira kuti takaita zvakanaka paya mhosva yava takausungira ngekusava nematwii ndiyo mhaka pamusoro ichangamire hatizviziva pamusoro ichangamire ndibopindirawo ini handidi zvekuponderwa musakisaki baba vavo vanoda kungwarawo muri kuona baba vavo vanoda kungwara nawi avo baba vavo nawi nababa vavo kukutaurira chokwadi nawi nababa vavo kukutaurira chokwadi pavakatanga kusvika wakasvikira inini nana baba nyagura 2 nevamwe vasikana 2 ndowatakatenderera navo giraundi riya rese sanyagura vamwe wacho wanga waine nyaya yavo yavanga wakanetsana kumba kwavo saka sanyagura ivavo vanoda kuzoda kuonana nababa wakabva wati inini no nokuti baba vavo vandishungurudza avo vandobvanza ndikuda nhamba dzawakapiwa ndedzangu inini ndo dzawakapiwa wapiwa nhamba dzangu dziya ndopawakazondifonera manje inini nditoriwo kuchikoro zvikanzi muripi komiti yenyu yakamira sei saka inini komiti yandakafungidzira ndeyatakamboya nawo nasabhuku aiwa ndida kuti inini ndipedzise pawangu vari kutaura panapa munditauriri zvekutaura ndinda kudeedzai ndokutaurira zvandiri kudainicheche kana ndakakupai nzvimbo yekuti namatirai apa kana dai musina kugutsikana munouya muchitaura kuti hatina kudini hatina kugutsikana kwete kuti nzvimbo idi bhozi ndine raiti yokudzingai bhozi ndinoita chikaranga changu paya ndine raiti yekuti bvai ipapo inda muna kwamunoenda muchiwina nyaya handiti zvandakaita izvo zvokuti kunzwisisai kuti endai mundoratidzwa kuti nzvimbo idzi musabata asina matira yenyu ipapo kutonzwisisa kwangu saka imimi ndakudaidzai kukutaurirai zvandiri kuda panzvimbo pangu handiti ndini muridzi wenzvimbo zvandiri kuda panzvimbo pangu ndo zvandida kutaurirai kuti muite hapana anopikisa apikisa ngadini ngaaende paanofungidzira kuti anogona kuhwina nyaya yes asi ini zvandiri kutaura munzvimbo mangu ndo zvandakudaidzira kuti ndikuudzei kuti endai mundogadzirisa matoilets ndizvo zvandiri kutaura mai endai mundogadzirisa matoilets nhasi ndi26 April handiti ka kupera kwaMay toda kuona pamira matoilets tinonzwisana mai inini madifferences amunoita uku ina handinei nawo beni manetsana uko kana nemapurisa kana nechii handinei nazvo inini kana ndiri panapa ndiripo nekuenzanisa handiti ka kuti zvinhu zvifambe zvakanaka ndiripo nekuyananisa anga ari mupurisa wangu anga amurimi handikuengei because handina godonema handikuzivi hatina mtu takambotukana kana dai tikatukana tinoregerera nazvo kwangu kugona here ndikakutadzirai imimi mangwana munonditadzirawo mangwana ndotadzirawo mangwana ndotadzirawo hakuna munhu mutsvene kana tatadzirana tinoregererana ndokuti tirarame panyika asi ini kana ndiri pakati penyu handitori saidi saka imimi nyaya ndakudadzirai panapa ndeyekuti endai mundogadzira matoilets kupera kwaMay ndinofanira kuzonzwa kuti pane zvimiro zvapo handiti tochifamba takadini takadaro kana paine zvimwe zviri kufamba zvakanaka handifungi kuti panapa pana anorambidzwa kuuya munouya motaura nyaya dzenyu togadzirisana tichidini tichifamba tiri wagarisana ndinofunga muchidimbu zvokuti titsvage zvakawanda padare panapa hapadi kuti vanhu tizobva tatsamwa toda kuti tibve tichidini tichidirirana sezvizvi because panapa pana hondo kana mauya panapa inozvitenda pazvinokuwana nguva yekuti mutaure nawo vachikuudza mutedza kuziva ukoshi hwake inzwai ndikutaurire zvigaro izvozvo zvingadai musina kutobvumira kuti mutoise chechi ipapo nekuti zvinokonzeresa vamwe vanenge vauda kuzotochera mari imomo vanhu mozopesera makudzingwa nehurumende handi muri kuona asi kozi inenge yakutaurwa kudzosirwa kuna mambo kuti mambo ndiye akaregerera handi muri kuona zvino maregerero maakuenda kuti pamusoro maakuenda kutaura kuti nzvimbo yakaita diki one nguva yese yamauya muchiungana muchingoita tsvina kwese kwese zvirwere zvichingoparara muri kuona kuti zvakanakira munofanira kubhadhara zvinhu zvakanakira asi muri apa maakuuya maakutanga kusungudza futi pamusoro iyeyo ava asangana vedu ari navo vamuri kuona vari pasaidi tinoungana tinotogadzira matoireti kana health tinenge tinawo hapana patisingapo tinomboitira pachena zvese zvinenge zvitoripo kana mvura dzikutaurwa idzi
kana huri totoenda kutotora kunational park. Zvese zvinenge zvitori kumbira iwo kuti zvomataurirwa wabva pari nhasi chienderera imberi izvozvo musachashore bani fambai naizvozvo munonowaka matoiresi handiti proper. Asi nini handisi mukiba zvendine pandibata ava patakapesana isisu ndepekuti iwo wakandifonera ndiri kuchikoro zvikanzi komiti yenyu yakamira sei. Saka ndafudza kuti komiti yekumigama ndatava komiti yekumigama, saka mari yavo iwa yakabva yapera. Ndipo wakabva wandinyorera meseji kuti unganidza vanhu vepachechi penyu toda kuti dai tasangana, inini kuerenga handigoni. Pawakazojusa foni yavo ndipo wakabva watanga kundituka pafoni. Ndosaka ndaini ndakazovapindura kuti mimba mamuzondisira meseji ndiani anga utaura tinogona kuerenga. Ini ndatobirira vana wangu kuti wauye manheru wazondiverengera, ini makunditi panziri ndinotauridza. Aiwa, siupikisa zvekunzvimbo batiunoenzanisa naye kuti ndo zvawanga wanditi. Tibatsirane padiki diki. Kuita mutapa-tapa kutaura kukomichini, asi mukaona imimi pamashoko aya mafundirwa pano ekuti kubva kwenyu panapa ibvai mandoita saizvozvo mukasazviita matodarika.